Varume, hakuna zvakadaro zvekuti mukomana unoudzwa nemusikana kuti ndichiri mhandara wozozviona waroora kuti musikana anga asisiri mhandara. Iyoyo ndo inonzi the highest level of stupidity, kana kuti ubenzi hwemhando yepamusoro. Zvakamufanana nekuti unotengeserwa stand mutauni, munhu ongokunongedzera nechigunwe kuti stand iyo ndeyangu, iwe wobva watobhadhara keshi ipapo usina kuratidzwa matitle deeds. Pakadaro chero ukaenda kupolisi vanofanira kukuseka. Even lawyer chairo ringatokutaurira kuti komukoma makakwana here, dzakanyatsokwana here. Nekuti chinoitika muupenyu, chinhu chinonzi trust chine pachinofanira kugumira. Kutrusta vanhu kunofanira kuita maboundaries. Ukakawanda kacho mulife ukatarisa vanhu vanotrusta zvakapfurikidza, vakawanda vacho vanogumisira vazviuraya. Vanozviuraya nenyaya yekutrusta munhu pausingafaniri kumutrusta. Vobva vachizoita heartbreak yakapfurikidza, kupfurikidza nekurasiswa, zvokuti zvinotovakurira vosvika pakuzviuraya. Saka iwewo haufaniri kutrusta munhu pamasituation akadai so, wongogumira pane zvaataura nemuromo chete. Saka unoita sei kana uri mukomana pasituation yakaita seiyi, yekuti musikana anokuudza kuti inini ndichiri mhandara asi ucharara neni kana wandiroora, wabvisa pfuma kumusha kwedu. Pasituation yakadai so, ndozviziva kuti munenge muchida kuteedzera mitemo yekuchechi yekuti unozorara nemusikana kana uchinge waroorana naye, ende mutemo iwoyo uri 100% correct. Saka iwe semukomana unofanira kuita sei? Unotaura nemusikana, moenda kuna gynecologist. Gynecologist akakonfirma kuti musikana uyu imhandara, ivirgin 100%, ane document raanosaina rakaita certificate. Gynecologist akaita mistake pakadaro, zvinogona kutomukosta basa rake, kana kuti anotopuwa penalty yefine yakakurisa. Saka gynecologist pamasituation akadai so haaite mistake. Option number 2, anoenda kumadzitete ako iwewe. Madzitete ako okonfirma kuti musikana imhandara here. Handiti vese vakadzi, handiti apa hospital zvokurara naye. Saka ukaona musikana wako aramba maoption aya, siya aende, siya arove pasi. Kuna gynecologist unogona kungoenda ka1 ende hazvidhuri, asi kana kuri kumadzitete make sure uri kushandisa matete 2 panguva yakasiyana, nekuti 1 anogona kuita mistake. Asi kana achinge aramba maoption aya, siya munhu aende, siya munhu arove pasi. Nekuti chiri kuitika ndechekuti munyika masara type 2 yevarume. Kune varume vasina basa nekuti past yemusikana yakamira sei. As long as bebhi rakanaka, anakirwa naro, anoroora. Kozoita imwe type yevarume isingadi musikana anotanga achinjaniswa nevamwe varume iye ozomutora kuita mukadzi wake. Havadi mukadzi aakunetsa kuti agutsikane nemunhu 1, kana kuti anongonyepera kudzikama asi mwoyo wake kana kuti ropa rake raakunakirwa nevarume vakawanda. Saka zviri pamunhu, kana uchida mhandara, tedzera procedure yandataura. Kana usina basa nazvo, hauna hakubasa nazvo. Ndangoti ndingobatsira vakomana vari kuzovharwa kuti izvozvo hazviitike kumurume akakwana. Saka sarudzo iri kwamuri.